How are you guys? Hello, hello. Right, ndoda kukurumidza kukupa feedback fast ndoda kubuda apa manje. Mm. Right. Maswera sei guys, maswera sei ndoda kubuda manje saka ndoda kumanya right, maswera sei ko guys, muri sei ndati titi titaure nezvenyaya iyi tibve tamanya tine part 3. Tinoita part 3 yatikuinda paground andika part 3 yatikuinda paground straight. Saka toda kuti tigare tanzwa part 2 pano munhu wese akateerera anditi noti ndipo pane wifi tobva tamanya kumberi uko anditika nomira murume wangu dry. Right. Murumba wangu uri dry. Right. Maswera here guys, I hope maswera bo. Anditi kumatima ese nyika riko. Right, ingoita kuti musvike pa 300. Svikai pa 300 tibve takurumidza. Tine part 2 yakatimirira saka toda kuenda paground. Saka itei fast tibve tamanya kuground. Itei wangu dedzanai fast mungotegana tibve tamanya kuground. Anditika hey sifafadzai, how are you? Hanzi ndakatumira iwe maruva api wakatumira fadzi. Nani ndionerewo fadzi. Haunyari fadzi ungonyimbira chemberi. Haunyari fadzi. Inzwa ura fadzi. Hanzi simeri ndakatumira maruva valentine yakasvika. Nai fadzi. Kupi? Address yacho wakaiwana ipi? Fadzi hautambi nechemberi uchidaro sha. Isusu chemberi takakukesa unoita munyama. Isusu tatoemadziza teguru kama ancestors. Takakukesa unoita munyama. Saka iwe zvote maruva acho ngachitoya. Inzwa tisanditengera kumaruva. Ingotengera zvakwa marula. Zvimaruva izvibodo. Madi maruva anongozosvava shirikafa maruva anosvava guys. Utengwa marula akusi right here guys. Kungotengerwa iri amarula nezvimwire. Maruva anosvava didi maruva ini. Right guys, maswera here. I hope maswera boss zvamuri kuziva guys. Tadzoka pane nyaya yandakakumbira yatakafambira kurustenburg kunoko yekamwana kadiki kaya kakanga ka tetes chaiwo hinda kurova koma muri kurova maruva inda. Right, kamwana katakafambira kemurume wokusungwa kuchinzi paitika nyaya dzepangolini madziziva handiti kamwana kadiki kaka kandakaisa inamba nditi vedu vanokwanisa kukabatsira vapeyo kawane kudya handi muri kukasiva maiziva here konfirmai nyaya maiziva here nyaya. Hands thanks for coming sis. Aiwa ndiri pano konfirmai nyaya guys, ndipfurire mberi posi ndoda kutobuda. Konfirmai nyaya maiziva here nyaya. Konfirmai nyaya maiziva here nyaya. Viki ma living ancestors. Tisi ma ancestors enyisu. Maiziva here nyaya guys. Tipei signal maiziva here nyaya. Kuti fambirane kana kuti tine part 3. Chibva pana kunanga ikoko ku part 3. Handiti saka iti tuone. Right. Soko stinanzi no. Omwari kuti yes. Saka right ndofunga malavu nemalakes ari kuiskwaya ari kubvumirana kuti nyaya taiziva. Saka mwana uya kubva musi uya wandagumisa kutarana naRosa vaya paya. That was the last time I spoke na anyone about nyaya iyi. Ndikuda kuzvitaura palive pano because vakuitirana makuhwa avo ikoko vachinyepurana ikoko kwavanenge vari uko hanimaona. So up until nhasi kuseni ndo pandazowana kune mamessage abva kumwana uya anditi kamusikana uya mwana uya wemimba uya anti mukurimemba Rosa achiti hanzi ndikumutsvaga imba ndoda kumutora. Tikatomutenda isu toda kumutora kuti andinogara naye uko. Tikati kona anonyebera mukadzi uyu zvandiri nemwe wakanaka isinyore kuchengeta mwana nenhumbu chichi bla bla bla. Mukurimemba andika saka ndikangoti vanhu vaya nyaya yakatopera nditi akatora uyo agara naye sekutaura kwakaita paya vari vese kusvikira nhasi kuseni mwana yazonsendera musi achiti ndokumbira rubatsiro atondifonera achichema ndinokumbira munditsvagirawo mari yekuenda kumusha. Ndikati unokuenda kumusha sei iwe wave Jew? Handinozvara mwedzi uno watopera kwawe mwedzi uno uya unokuenda kumusha sei plus iwe andokachaita zvakanaka here uri kumba kwaRosa? Zvikanzi ndiri kumba kwangu sisi ndo patanga kurondedzera zvaarondedzera zvandisingadi kurondedzera inini zvaachanorondedzera iye handiti kuindako uchanokurondedzera oga ikoko kwatiri kuinda hanimaona. Right, ndikati ndobva ndikandira maaudio hobhob handika aitaugwa naRosa ushu kwai murume uya waitaugwa uchi number 3 wainzi kune mumwe murume wako wokubuda handiti kwai vanga vakasungwa vari 3 handi mukurimemba mumwe murume
iye murume womwana uya narosa ucho. Umwe wacho wokubuda murume uya handika kuda kavaonyepera here kuti ndakataura naSIS MELLY ina ndambotaura naye murume uyu zvaakaita nezvekuti akangosenda meseji yake ina ndadoiona anozationa mameseji akawanda kuwhatsapp saka mamwe kana isina nguva handigoni kuvhura angosenda meseji anditi ndine automatic nikikira inoti thank you for contacting SIS MELLY, come back to you ndobva changoitawo automatic patina ndakuverenga ndakupindura ndakuona ndakuona nikikiri meseji yake audio yake kusvikira nhasi mukadzi ndopari kuti murume uya akataura nemi ndikati hakuna ndakabotaura ine zvenyaya nawo gumataura nemi musi iyoyo svikanzi ndikatione namba yake ndobva nditondera namba yemurume uya ndobva ndanobaya panamba iya ndobva ndana akaisa zveshuwa audio hanimaona but ndobva angonzi thank you for getting back to SIS MELLY, come back to automatic chiya hanimaona ndikati aiwa anakutaura nemi i-automatic machine iyi zvikanzi nokuti murume yakadzoka kati ndataura naSIS MELLY vati alright I'll come back to you. I-automatic machine handisiri ndakada ndambotaura naye murume uyu ndobva andi mwana yansendera maaudio aitaugwa naRosa mamwe acho andisina kufara nawo zvachose andisina kufara nawo achazone address atave ikoko kumwana waye saka Rosa ndamubata ndikamuforwardira mameseji ake aitaura handitika ndikamutaurira zvandamutaurira akandipindura kuti ndiri muroad ari kubva kunze kwenyika kwaari kubva hanimaona ndikati okay tichamirira umusvike tiwane kudi kutaura nyaya iyi one on one hanimaona takatarisana handitika kwai nai ndinoda kuti ndibvunzei pano tichaenda kumwana iye ndichakubvunza ndati ndike kutanga ndichakubvunza kechi2 kana tasvika kune mwana uya pandakaisa namba imwana nchiti vedu x-ray womwana uyu e-wallet anti ndindakatika kumupa 50 rand if you still remember nditi handina mari ndandine 50 rand because kazhinji ndinokwanza kufamba ka 50 rand kana ka 100 rand kungoitawo if anything happens muroad ndikamupa 50 rand ndaive nayo ndikaisa namba ndikati vanitaima e-wallet vanoda kumupa namba yanga iri yani namba yandakaisa papa nchiti ma e-wallet isaima e-wallet vanoda kubatsira mwana uyu namba yanga iri yani guys namba yanga iri yani pindurai tione kuenda mberi namba yanga iri yani handakapinda ndikati namba iyi munomumisira ma e-wallet apa yanga iri namba yani thank you Florence hamuteveri nyaya hamuchazivi hanzi yemwana thank you yanga iri yemwana uya yemusikana uya handiti saka mukatsa e-wallet inoenda kumwana uya handitika saka Rosa mumaaudio akandisina kufara nawo aita sokuti namba yandakaisaya ndeyangu ndindaipiwa mari ini ndindaipiwa mari Rosa achiita maaudio ainyeya yaaitauraya nemurume uya anobva azoforwadzirawo maya saka toda kuti murume kwai nokuti ari kunditsvaga ari kuda kusanangura nyaya isi zvakaitika zvizere nokuti kwai unohlavo Rosa ushu handizinohliwa kuti ishumbei handizinohliwa kuti uchii I don't know right Rosa, I want to address you here and I'm going to address you too again. Here munhu akauya pano padiaries, this is how we work. Vari murustenburg ndati vaya vane makuwa nenda kuna Rosa muchinoti this is the gua rekuti musende muindise kwaari kana achindida ndiripo anondipa location ndouya ipapo ini ndiri one munhu anozvimiririra andika one munhu anozvimiririra asi kuti ndine kamwe kaunhu ndokuti hatidi kaunhu kako hanimaona asi ndiri one munhu anozvimirira ndoda kuti mugare makapabata ipapo makapabatisisa ipapo right akaita sokuti pakaiswa namba yangu hanimaona kwanzi wakaenda kufacebook unetisa SIS MELLY guys kwa wakaenda kufacebook achituka mwana uya wakaenda kufacebook unetisa SIS MELLY mari guys toitawo mari nema 50 rand nema 20 rand waya munenge muchitumira antozivi kuti mwana yakapiwa mari kuti kune vanhu vakamutumira here kana kuti akagumira pa 50 rand yandakamupa ndamubvunza ndikati uri kuzama kuti chii what are you implying here I want you to say that straight to my face undiudze kuti uri kuti chii hanzi aizviti mbinga ayo wawo ana mbinga dzeko hanimaona kuenda kusocial media yako zvino vakaisa nhamba kuvapa mari asi ini ndina ndichishanda nemurume wako like really guys Rosa that's not how we do it here right tikapinda namba yemunhu hakuna mari inoenda kwandiri aripo here apa guys anoti mari yemwana yandakatumira SIS MELLY aripo here apa anoti kune mari yemwana yemukadzi ndakatumira SIS MELLY ndakakutumira ini mini SIS MELLY mari yemwana uya aripo here apa aripo here apa kana aripo ati ndini ndiri pano no one gave me any cent remwana uya ndakaisa namba yake
the reason ndichitaura everyday kuti kana uchikumbira rubatsiro even palive kana usina kuisa namba yako andiposte. I always say it pano. Mazana ndichaposti ma even nyaya dzinokudzana kukumbira rubatsiro kana usina kuisa namba yako I don't post because ndinopinda busy yekuti munhu akuda kubatsira munhu odzoka kwandisimeli munhu yauya inini hauna kuisa namba ini every nyaya dzinenge dzakawanda nyaya yako yafushigwa nedzimwe ndakupuwa basa re 2 hours ndikutsvaga kuti igara ingoisa namba mupedzerani munhu anoda angokubata ipapo. Vakawanda vanhu vese vakawanda nesa uye ekukumbira reupanda vanobatsirwa direct. Ini ndinotozongopiwa kuti sisimeli uyu ndamubatsira atobatsirwa kudhara vanotoronga kuseri kuti ndokutumira nei kana chitumigwa ndoisa pai mari yacho oisa kana aisigwa munhu aisa mari ozodzoka kwandosisimeli nyaya yamakanda yaya ndamubatsira screenshot iyi. Umwe andichalakira kubatsirwa nevanhu 4 umwe andichalakira kubatsirwa nevanhu 5 handikwanisi kusitopana ndingadabatsira munhu kaini handikwanisi. Saka ndikaisa namba vakaenda vari 4 ilaki rake mwari wake vanhu vakapindira musi woyo. Kune umwe anobatsirwa nevanhu 5 guys trust me, I'm telling you the truth. Bvunzai kana maadmin 5 people vachitouya tisimeli screenshot tambatsira tototi thank you very much mari kuita zvakanaka tise chingoziva nemaadmin tosiya zvakadaro. And it's not up to us kuti tivharidzire kuti usabatsigwe kana nyaya yako iri genuine munhu ati ndoda kuti ane pfungwa dzechimbavha dzechitsotsi. Saka ndofunga dzanofunga kuti everybody is surviving upon that, of which that's not correct. Padiaries pano pana treasurer manzwa pana secretary pane maadmin SA ekuti even mari dzemutambo dzinokandwa pano ina nditobatikana senti ndinotokandawo yangu mari ndototumira ndogona kupa ma screenshots ndinogona ndototumirawo mari yangu kuti mari yangu yasvikere mari yosvika ndozongopa ma screenshots ekunzi andochengeta se evidence kuitira mangwana mari dzevanhu kuti taenda kunobhadhara slip ish ndofaila slip kadhi rolodwa ndaona thank you kana kuti ningiwe mari yaya yakaunganidzwa tamutumira mari yake iyi screenshot iyi azviitwi nemunhu 1 guys ask team rep SA pane maadmin 3 1 atisingatotarisai zvakawanda patakutongosvara pano 1 she's a police officer muno mu-SA but muzimba hanimona but vanhu havazizva kwanoshanda because ane mapepa emuno. 1 is a police officer anditika umwe munomuziva ndishubres uyu ndichamuprotecta hangu pakuti mune utsinye munogona kuti ndakuda kunorumira kuti munhu uyu ari kupolice force sei akapinda sei ari muzimba saka uprotecte ushu koita shumbres ushu koita umwe teacher 3 mukadzi mukuru ava 2 ava vasi paspotlight 1 uyu ndiye ari paspotlight shumbres ndiye wamunoziva because ru akabatsirwa ane mwana mucheche saka hakwanisi kuita any duty saka pakapinda ivava 2 ava police officer ava vanovabatsirwa napolice officer vasitereki zvikuru sei panyaya dzechikadzi kuseruko munovaziva police vanokureva because vanobatsira vanodzira nyaya dzechikadzi koko police station kuno kusapsuko hanomaona saka ndokwanoshandira kusaidze kusocial welfare but ari under police hanomaona vanokawanda vabatsirwa naye pano pakauya nyaya dzimwe dzakarekereka ndiye wandinopa she's very helpful pano vakawanda vanomuziva kuti ndikutaurani hanomaona ndo vanhu kana iri Cape Town kuna Milka kuna Shereo I don't know the which 3 anchaziti ndiani haiitwi yemunhu 1 vanotoweka vari 3 kudaro kuitira mangwana kana kuitira any mistake. UK kuna Cherry hashandi ari 1 Cherry kuna Andiselina very strict woman very strict who wants accuracy in everything maiva vandinova surrender koita mukoma Gordon no nonsense men vari 3 Joburg 3 Cape Town 3 saka chise chinenge chitika pano andimaona chise chinenge chitika pano zvine vanhu vanorana zvinhu izvi mukati izvo zvindine belated birthday rangu musi wa 4 timu irori ndo riri kutomhanya kuita zvese inongoza kuti mheno apa pakadai so madii kudai apa pakadai but ndivo vanotomhanya kuita yese saka Rosa put amwe asi munhu wese ane mentality yechimbavha Rosa not everyone has the mentality yechimbavha handonzo you don't know us you don't know me and my life is very private as I told you unoona life ya unoona iye pamhepo ndo ya unoona yangu chaiyo kuti uizive it will take you ages kuti ndoita nezveindodini because haibudi haine social media kuno kuti noita iya uri kuona right now uri kundoona iyi ndo yekuno social media iyi
after this camera yavarwa kwatove neimwe the real life original life inenge yatatanga ipapo andiwana saka usataure kwausina kuswera uri mukadzi mukuru. I want to address you pano. Zvinonyadzisa kuti mukadzi mukuru wezera rako une vana vatoti kurei kudaro andi unongwanikwa uchitaura sefa mashoko. When you talk sefa mashoko, if you don't understand something ask. This is exactly what happened zvakare pakasheka mumwe wavo mai vaya vakasheka vaya handivazivi but may so rest in peace vaya vakanga vachinzi zvemagafa izvozvi ndoti muracho handiti. This is exactly what happened. You still remember? Mari yakabatwa na treasurer kuti UK kwenda cheruko. They were demanding toda mari yoyo toda, and we were like, why do you want the money? Mari inopiwa hama kana vana vake mukadzi uyu vafa. Imimi tokupai mari as who? Because you are only friends. As far as I know ndutozwa kuti makatinga kutotora zvinhu munhu yachangofa umwe nomwe akatanga kukerechera TV yemukadzi afa chitukanzi munhu yanga nemari yangu tikakupai mari inozosvika iri. We give the money, mari ichapiwa hama. Zvinoenda zvatakaita. Hama dzazouya kubva kuBotswana ndo dzakatumirwa mari straight mu account. Mwana wacho here umwe ari pana panonzi Lisa nehama dzekuBotswana ndo dzakatumirwa mari straight mu account kuti body kwanza udi kuenda kuZimbabwe. We didn't give them any cent. Vakatotukirira. Vakatotaura zvaida vakati mari yadliwa wadla mari meli. I did not even have a cent in my hands. Because tisingazivi kuti mari inofanirwa kupiwa anhu taida kuti mari ipiwe the rightful person kuti body iende kumba sevanhu vakanga vachiassist. Havana sent rango wabvisa mari yemadiaries, but they wanted to come and control mari yemadiaries, and they are not even diaries. Ndakasiva bloka zvangu magafa acho iwaya antimaona. So this is exactly this. We having a part 2 of this name, same crew yoyo, and this is not correct. This is not right. Imimi life yenyu yekuba makaipareda mega mukati tirimbava anditi isusu atiskuba handiskuba. We don't steal from anyone. I've got so many people here. Zvokuti ndakashaya mari ndakachona handina kana mari yekutenga 5 liters zepetrol ndinogona kuendera 1 kuti nditone vanhu vangu, not everybody and ndiendere everybody. I've got my own people, my own man. That one vamwe ndotonyesa kuti ava nditori close navo vekuseri vekujega napanguva dzakafana idzo togona tomeendera few people kuti sha andakana mari yefuel sha imbondionawo. Varipo andimbofanira kada kuzviunzira kesi pamusoro popelife yangu nekutora mari yanzi ngaibatsire munhu. Iyo pamwe mari iyo inenge iri kana 400 rand kana 500 kana 600 kana even 1000 ndopiwa chituko kesi kusunga zvinhu zvangu kuti nsi kumira nekuda kwe1000. Hence when I can go to one of my friends andika vepa social media vandoti family yangu pasocial media vekuseri vekwhatsapp team rangu ranotaura naro togona taura kana 5 hours chako trip apo ndichiseka ndikamuti andapetrol ambonitumira 1000 angonondipa kana 3000 kana 4000 kana 5000. So it doesn't make any sense, right? Saka mwana uya adaro saka toda kuti nsandabuda panapa ndoda kuti tifonere murume uya antimaona tinzwe nokuti anza kuti ndiye akabata nyaya yese tinzwe nyaya yacho takamira sei. Guys, I'm pleading with you guys, tishanoona mwana uya musikana because pakatoipa mwana uya pakatoipa ave Jew kuzvara. Guys, she's no Jew kuti azvare animaona ave Jew kuzvara mwana uya ari muno murume hapana, preparation hapana, dololo hatina utsinye. Ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Tomurege here mwana uya achinzi azvaranaka makamuona ane chimwe chimwana chidiki chaanitumira panitumira chimwana chindawatsisi ndichakusendai picture ndikaiti mbofonera baba tigwana kubuda tinangeko. Makadi yenya jazi ndofara makadiwa okay ndini SIS MELLY vamamshaura navo nemwe nhamba vamakasendera audio but apparently handina kuresponda yani ndanisina kuiona ndinowandiro ndazoiona nhasi. Serious munozati zvinoitika chii? Ndiri munhu anotaura nevanhu ipapa vanchitaura nemi kudai soka ndiri kutokufundira nemwe nhamba because ndenda kufundira nenhamba yamakaisa ipublic number hanimaona. Saka izvozvi taura kudai so inenge ichitoringa inofunwa nevanhu kana 70 pazuva mwe nomwe aine nyaya yake ndinopesana tokanganisika brain saka ndogona kusaiona. Vadona ndifunga airtime yapera mufoni
Miraindi try kuwafundira nemi. Baba ya wakuti kuda ndoreva nema. Sure ndandigoni ndogona kusaiona. Zvakaoma nyaya dzacho. Ndivafundire neyo yandandisingadi kufona nayo inenge ichingofoniwa iyoyo. Public number kasaka inotofonwa. Munhu wese anouya kuzochema kwandiri. Munhu wese anouya kuzotura muturo wake kwandiri. Ndingaramba here. Iyo iriyo calling yacho. Ungarambi. Sorry hanzvadzi phone yangu yapera airtime imwe yacho iyi. Sorry takutomwenda kune public iyoyo. Oi namba dzenyu dzose futi. Namba dzangu dzese. Iyi inofonwa stereki ndosana ndisingadi kufonera naye but anyway ndio ine airtime ngatitaurei. Makadi kwa hanzvadzi ko ndimi kama mapinda muchidzarirawo. Ko kwai munogoba pangolini sei? Kuzama kutsvaka hanzvadzi. Heya, saka ko muri kusiyirei umwari muchitoki chiburisai kamumo uchu? Kusi kumusiya. Eh. Kana ndiri seni mweya wangu uri kutopisa nokugwadza zvose nokuti hakuna kunaka sekuti nhau iripo ndeyekuti handisati ndamira zvakanaka kwandaishanda. Basa racho rakabva rapera nenyaya yekuti ndandapavharika. Wo. Chii chakamboyatsoitika because ndatumirwa maaudio nemudzimai uya amakamusendera. Chii chakaitika? naRosa. Kuti naRosa, hai, kuti naRosa nemukadzi wemurume ari mujeri. Namai Jaden. Zvakaitika kai isusu takabatwa tinayo saka inini ndakazobuda nebheyo mukomana haana kuzoona passport yekuti akwanise kubuda. Nebheyo. But vakambobatwa sekuchiiko chakamboitika ndimi mamuri muzive pangolini? Pangolini mwene wayo chaiye anga sitoripo. Kwai vaigobatiswa chinhu chinopisa sei mhuri dzasipo? Anga atoendavo kune rimwe divi kunotengesa chimwe. Wanganotengesavo chimwe? Asi kuti icho chakanga chasegwa mumavoko ani aRosa. Okay. Alright. Saka mukadzi uyu hanzvadzi pane wari yangu mwana uyu ave juu kuzvara. Muri kuona? Ende hana kana preparation kana chii. Mwana uyu acha anoda kuenda kumusha. How best can you help ye kuti mwana aende at least akaenda kune hama dzake uyu murume anti kunonzi afira ndomene haichemedzi akabatwa idhiri rakaputika ri pamadhiri dei rakabudirirawo dei achidya mari yake rakaputika ndichibva chakabatwawo saka asi pane mukadzi asina wochaaizivawo mwana mudiki zvakare anoda kuenda kumusha poitwa sei apa? Ichokwadi ndosaka makaona ndichitozama kukuisira ivo maaudio kutotsvaka rubatsiro. Ini ndaingoteto kana ndine pandinenge ndawana ndinoisa asi kuti pandanga ndakatarisiravo zvinhu zvacho hazvina kuzofambawo negwarana ndakatarisira. Because I think kuenda kumusha ingori 2000 hanzvadzi chisaivo 2000 isi tomubatsirwa ne1000 chisaivo 1000 tomubatsirwa ne1000 kutaridza kuti muri kuda kuti aende kumusha zvechokwadi nekuti hamungatipinzi madhiri enye pangolini atisingasivi. Ichokwadi kutaura kwandiri kuita ina hasa ndadzoka. Musamedzoka kupi? Nditori kuno kuLimpopo ndakatoshaya mari yekuti ndikwanise kuuya. KuLimpopo kana musina kudzoka kuya muri kugaripi? Pane pamushipo umwe muchinda mbogara naye akamboshandirawo chingokutambawo naye saka ndo kwandiri ndo kwandaitova namai vavavo vazouya kweko vemurume achiriko. Saka kugara kwenyu ikoko makatogara kuti mukati muri kuti hainyuma masheti kana kuti makatoshayawo mari? Kutoshaya mari. Asi chinonetsa ndechekuti naye hanzvadzi munozoda kuya kumoti toda kubatsirwa naSIS MELLY vamunenge muchimbotuka henyu muri kuzvikona kwamuchiva Nyaya handitika dei makabata dhiri renyu remari iyi makadla mari yenyu yakanaka chose mamuchamboti rega tigozo vamwe mai vanombopota chibatsira vari murustenburg rega tivadedzoti hatikutengerei kokokora tiuriita kuno nechingu. Zvose izvo hanzvadzi zvingataurika asi kuti zvinoti ava padambudziko kana dei kuri kuti zvakabudawo zvakanaka handifungi kuti vakambotowanda kana nehama dzangu chaidzo dzaimbotozviziva ini. Mataura inchokwadi mamusingambovaudzi kuti ndakabata mari handiti maingodla chinyara iri. Kunzwa kuti muriko kwai kunonzi kuchii
kwamuri kuchibhela kunozii kwamuri Palale. Kupalale ndanzwa kuti muri kuri Palale kokoko ndokwamakagara muri kokoko. Saka zvozodii naye hanzvadzi zvino mukadzi zvaapadhuze kuzvara? Ndine kutsvakawo kwandiri kuita. Ndinoto nevamwe vanhu vanondikweretawo mari dzakatokurawo paseni yandaimbotoshanda. Asi kuti semunhu anenge ari padambudziko vanhu vanenge kutoita sokutoti mashura ndichizama kuti hanai vanhu demandionawo ndizame kuti kumiramirawo semunhu ane mari akasara zvikudai ndakabuda ndichatenda makuti ese nezvose zvinenge zvichidiwa ikoko kukoti. Saka munotarisira kuti murume uyu muchamuburisa zvari inoti apa saidi hatinei nemurume uyu muri mbavha mose maita izvozvo zvamaita handiti, asi tiri waridhi panyaya chimukadzi chiya mwana mudiki 1 2 ane kamwe kamwana kana ukatazadai unotowatsitsi kana uri munhu wechikadzi hana chekudya hana pekutangira apa ava juu kuzvara anozvara anytime next month apa musi wa 1 March anogona kuzvara 2 March anogona kuzvara hana kana chipeneti. Ipapo vanhu pakatooma zvokuti chero neni ndambototaura navo handitombosi kana kutombohwisa kuti ndingaita sei zvokuti kana ndandine imwe plan ndaigona kutomboatora. Naizvozvo zvimwe vangu ndatombotaura namai vekwangu vakati inyaya yakanaka kuti tivatore vagare kunoku sezvo vari munhu ane nhumbu kuitira kuti chauya chese voona muri pamwe chete. Dambudziko nderekuti zvinhu zvakamira kominama hapana kana pokubata inanzi kushanda ndakagara, asi chido chokuti ivo vagarewo pane munhu wekuti vawane kubatsirikana naye chiripo chikurusa. Kunyange vakapona munhu anenge achida kuwachigwa munhu anoda kuwachigwa ende hatizivi kuti vanopona nenzira ipi yacho, operation kana kuti vanopona nomaudeath kana iri operation vanenge vasingatogongana kuti asi apa vane chimwana chitiki chine 1 year vodii. Saka ipapapo ndo panda ndichitoti ivo avo vambondiudza vachiti kuenda kumusha vangaenda but mweya wavo wanga usingatodi. Ndikati kana neniwo mweya wanga usingatodi asi kuti zvinhu hazvina kudii kundimirirawo zvakanaka handisi kuziva kuti chii chiri kutombozama kuitika. Wenyu mudzimai aripi? Arimo murustenburg momo. Saka zvamagara ikoko wenyu mudzimai ari kudlei? Zvakatomawo nene zvinhu zvakaipa. Alright, tangoda kunzwa kwamuri kozi hanzi mama taura naye kuti moda kutaura neni nemukadzi uya. Ndikati ndinge ndakufonera ndinzwe ndisati ndaona hangu ndataura naye ndamuona mukadzi uya. Ivo vaive mimba. Ivo ina ndine ine mimi imimi mose timu rekubairi muri mbavha nene mimi kuti mukadzi uyu nokuti even statement right papa kutanga hani maona ndiri kutoti angasadoziva nyaya sezvairi from the word go hani maona because aidonyebegwa mozati tinavo vanomemba toziva kuti tinotonyebegwa every time hani maona panozobuda chokwadi mutonoti mwana wevana avhunduka azivi apa ndiye asara ari pastikeni murume asungwa apa imimi vacho dzimwe mbavha dziri panze apacha murigona kuti mubatsira nacho mwana uyu akuti chirege yangu ndinde kumusha anga asingaenda kumusha but atoona kuti kuenda kumusha ndokutori best panguva ino rege yangu ndinde kumusha andina kana senti rekuti ndinde kumusha nokuti kubva ikoko wandisendera nhamba nema conversation emumwe munhu wakamutumira mari pakanga enda nona murume wake kokoko anga asitakira kwamuri ndizvo ichokwadi akazopuwa mari neumwe mukadzi wokumaraini kwavo kuti adzoke kurustenburg wandipa maconversation nenhamba dzemukadzi yezvese. Saka ndiye wandiri kutongoitira inini plus kamwana kadiki kane 1 year kanako kwete maiwa imimi tinomukaenda kujere nhasi tinotouya tichitoita behind bars busted abroad kwamuri kune kujere kwamunenge muri ikoko. Nokuti andii makasarudza ndonzira yamunenge makasarudza muchiti kutsvaga nayo. Vamwe vari kuenda kumapisi job 1 naye hanzvadzi, vamwe vari kuhodha vachitengesa 1 naye hanzvadzi. Zvinhu zvinongotiwira unenge usina tarisiro nazvo unenge uchiti pamwe udawanewo zvimari zvakati munoziva kuti izvozvi hanzvadzi matosvikanganisa because mari criminal record. Do you know that? Ndaudi munoziva kuti matokanganisa life yenyu because mane criminal record matove necriminal record. So do you know that kuchero basa rikabuda rikada kuti kurangarirei hakuna matove necriminal record
apasina kwamuchagona kutorwa nekuda kwedhiri ramunozati dhiri idhiri rogona kana tinogona kudai so chokwadi matove necriminal record zvokuti zvitori nani kuti murongedze zvinhu zvenyu pana juna paminde kumusha nokuti basa chero chero rekuti mushandewo zvakanaka pakambani tinombototsvagira umwe mabasa pano hazvichaiti nokuti imi mune criminal record and iko zvino the first thing they check paevery company kana kuti pai icriminal record. Okay. Apa muri munhu womurume ndimi munoda kuriritira mhuri yenyu ndimi moita criminal record. Hapana zvatingazoita ndo zvakapedzi. Ewa zvakanaka maita henyu hanzvadzi. Wish you all the best kumakoti kwenyuko. Ndotenda nedzidzo yenyu neshoko yakanaka mukurarama kwangu. Ndizvozvo tisingadi kuti munoda kuti kana mwana wevhu achinda crossa border ndakuenda kutsvaka greener pastures. Ngatiite zvinhu zviri legit. Muri kuona kuti izvozvi so kune kwakunzi tese takutonzi maZimbabwe impavha. Hanimaona vanoba asi hatina watabira isusu. Nekuda kwevanhu vanenge vangoba vakafanana nemi vanenge vabatwa nezvinhu zvinopisa izvi. Zvinhu zviri illegal hanzvadzi. Azvingo zvasi ndizvingakuza chiti kudi. Asi zvokuti munoti munopinda mumadhi kuna mwana shavire kuba mukachisa izvo munobatsirikana. Kochawo imimiwo henyu munobva kumisha inenge isina mashavi ekuba moti munoda kupinda magemu. Amubudiriri. Chokwadi. Tsvagai basa. Itai izvo odhai mabroom zvitengesa zvete vamwe mwana anokropafadza mukufamba muchitengesa ndimo munosangana nemunhu ari kuti ndikuda munhu anoshanda mubva mashanda. Haikona izvozvo mhuri yenyu zvinofanira zvarai imi makagara kuiparo remusha wakana 400 rand ndekudzoka paRustenburg. Saka chamakagona chi? Hapana. Handiti mazviona. Umwe wenyu wamaiba naye atove kutoitawo madhiri zvake zvakatovharana. Chamakagona hapana. Iye hake ndiye ava kunyanya kutomesera nokuti isu takamumirirawo kuti adi asapinda mukati meusungwa but ndanzwa kuti mimi makamumirira kuti asasungwe Rosa because une nyaya dzakawanda 12 counts cases dziri kukoti 12 kana 24 amen. 12 cases saka iye hake kana ava kutaura manje sekuti mukamuvinga imi anenge ava kuvanda achiti inini handimbozvizivi but anyway Mwari ndo anoziva. Imi mamati achibuda kutsvakirei mari ari pasi zvani mamwe makezi anaode akaenda mukoti ainobudawo semakezi aya kungwara kakuru vakangu ndo vakangwara kavamwe vakangwara yezvo masara. Isu taimunzwirawo urombo semunhu ane mwana mudiki kuti ane chimwana chidiki diki chaanacho chiregadi abude sekutaura kwataita kuti ati kana ndikabuda ndichati ndichaitawo nepandogona napo kuti vamwe mukwanise kubuda. Saka iye hachazi kuzadzikisa zvira zvivimbisano zvakanga takaita. Ndo utsotsi hwachohwo. Anyway hanzvadzi ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira. Makuziva ka musapinde mumagame musina kujaira zvamusingazivi. Munenge muchitamba big people vajaira league vari muleague rezvinhu izvi. Imi vana mafikizolo munosara muri panyaya onai masara hanzvadzi sure. Mose neuyo ari mujere kwai unonzi ari dhini masara muri makadaro tuzi vakangwara kutokontinya mberi neupenyu hwavo. Tautozviona. Alright hanzvadzi maita basa gaya ndimbonoona maijeten. Zvakanaka zvakaoma guys chiregai tichienda kwamaijeten tinoona nyaya apa maitawa haisi nyaya yevarume ava varume ava tinei navo imbavha hatinei navo inganayasove honest inyaya yemukadzi kamwana kamukadzi kaine kamwana kanako ona iyi picture yandisendera ndoda kuti muone picture ndichimubvunza kuti mwana ari sei. I want you to see picture yandisendera muone kuti unohwatsitsi kana uchingori munhukadzi so unongohwatsitsi ngoti but why ngati muone apa nhumbu ari kuzvara anytime anditika ari kuzvara anytime ndoda kuti munyatso kuona kuti vana baba vakatamba nemaguruvhani havachakwanisiko zvino kuti vabude vadii hanimaona havachakwanisi. Picture yeye ndipi kuye mwana wandisendera asiwa delete ndo panongozotibata apa ndo panongotibata apa nemwana wakatakura mudumbu hanimaona nemwana wakatakura mudumbu mimba yasvika haana preparation haana chipeneti haana chii ndo zvakungoita titi ngatiitei kana tigona kubatsira mupa marebhasi aende kumba. I think that's okay. Marebhasi haina kuwanda ande maona
So ndo zera remwana wanaro apane nhumbu yakuzvarwa ine 8 months iri kuzvarwa mwedzi unotevera weMarch. Hapana kana chinhu. Remember murume akasungwa last year, murume achipanda achiti ndikuda kuti nditengere mukadzi peshe ndidai ndokunosungwa. Hanimaona uku kurosa uyu wati handichazvipindi. Hanimaona handizvipindi. Kwai makaenda kuFacebook saka endai mobatsirwa kuFacebook ikoko. Makambondisira chipa Facebook. Maida kuti saka endai mobatsirwa hana kutombovhera gana namai vaya, hana kana kuvatumira kana sendi, hana kana kuvabatsira kana chii. Koti yemurume yanga iriko, mai ava handisi kune vanhu vakatumira zvimari shoma ukati vakatengesa chiimba mavo vakati vanoona murume kulipalale kwacho vakakwira vakaenda kulipalale kuya vakati yemurume achiti murume pamwe uchanobuda murume wakanzi adzoke muend of March vanenge vatozvara mai avo. Anomaona end of March ndopa vakanzi vadzoke mukoti. Handima uyu haana kutombovhira akaenda Rosa wacho zvakatovharana paroda mari vane preparation preparation is too late. Mari yebhasi rende kumusha vari kuhama dzake kumusha dzinonoonawo yekutamba nekuti kumbomirira kuti preparation dzigozouya napepu chii dzigozodini dzinotoita 1 week. Mukadzi uyu paatove pakai vanomuramba kumabhasi, vanomuramba kana kumateksi uko kuti afamba kudai kuti atoenda izvozvi zvidori nani kuti ainde izvozvi nokuti vanopedzisira kumuramba kumabhasi uko. Antimaona. Saka guys hendei toinda ndombokata live handika ndotanga live ndasvika uko panapa takuitira mwana isusu you are not going to be kuti tongwena Mwari chinzi makaona ngirosi vana mukadzirasira kure nekuda kuti pakaita nhunzva tunzva dzanga dziri behind. Vana havana chavanoziva. Vana havana chavanoziva. Antimaona chete ndopatinongopinda. Angel inouya in a form of a human being. Unotorasa makombo rako uchitoti ndibatsiri zvakadai zvikazodai uchikotarisa value yewona kuti ava vana chavanoziva kavana. Let her wait and give birth first. Lorraine anani anenge achita give birth ainani. She's alone. Ane mwana ane 1 year. Ane nhumbu yada kuzvarwa. Anenge kumusha kune hama dzake. Kuno kwanenge anani. Anobhadharirwa rendi yacho nani. Chikafu achipiwa nani. Kuchipatara kumusi anoendaniniswa nani. Kukada mari dzekuti kunoda chipatara kunoda mari kama hospital dzekuno inobhadharwa nani. Kuenda kumusha the best. Atidi kunyepera kumusha the best. Because isusu tangoitira pavana taende kumusha hausi mutoro wedu. Hausi mutoro wedu. Tokuitira pavana taende kumusha. Right. So guys ndakukata handei ndakukata tunotanga live tave kumbera nditika stay tuned.